chemurume unonzi Billy Rottenberg ane monopoly ameno zveitano nekublenda. Why him alone? Mandatory blending zvekuti vanhu vese vari kuzviziva kuti no zviri kuitwa izvi hazvisi supposed kuitwa, but vanhu tiri kunyarara. Why is Billy enjoying that monopoly and achidhurisira nyika kusvika pekuti mafuta edzimota anenge akudhura nekuda chete kwekuti munhu wani anofanira kuti aite mari munyika muno agere uko mota dzese dziri kupinda Billy anenge achimeka mari. And we ask kuti ndizvo here zvakafirwa nevana vari pachimoyo Nyadzonya Tembwe Gondola Mukushi Luangwa Solwezi nemumasango kuti vanhu vashoma vagodya on behalf yevamwe kuti misodzi yevakawanda idiridze rugare rwevashoma. Goridhe iri nhasi vana vari kusungwa 2 years 5 years vachikandwa muchikarabotso. Ari kutuma or ari kutsigira vemabhemba ndiani? We are happy that the leadership has came in to deal with that problem. But we have an issue yekuti company inonzi this company mira indita isendisataure zvokutomuka kana pane iyo company iri linked again kuna Kuda ndo yaenda ikatenga mugodhi wepamazoe mine unonzi Jumbo, ndo yanotenga mugodhi weFred Rebecca, ndo yanotenga mugodhi weBingula Nickel Corporation Trojan Mine, ndo yanotenga mugodhi weShamva Mine. Nyika yese zviyatwa mumaoko ako. Alright, mira nditarise zita re the company iri kushandiswa kutora inonzi chi kutenga mines. Wherever they is going, akasvika even paine mamwe mashareholders ari kusvika achima displace achitora, then achinyepa kuti no ndiri kushanda nanhingi, ndiri kudini nanhingi. Zvotoda kuti no tinzwisise kuti kana aine shuwaka vari kushanda navo ngaabude pachena ataure kuti ehe ndiri kushanda nangana, ngana ndiye anondidini, anondituma. Iye ngana wacho abude apindure kuti unondinyepera kana kuti unotaura chokwadi. MaZimbabwe ndatora migodhi yese ayangu, muri kuti chii? There is a company inonzi Punjab yaanoshandisa kutopinza mota. Let's say paita scheme yehurumende yekuti pari kunzi nopada kupinzwa mota, ari kushandisa that company inonzi Punjab. Onzi pari kudiwa mota 100, anopinza 40 dzehurumende, opinza dzake 60, achifuranda mukomana anonzi Brighton. Kamuda kutozvo izvo zvizvi ndiye zvakara necompany inonzi Fossil Agro. Inoita zvecommand agriculture. Pakanzi command agriculture haichaenda kwese kuyakupinda nekuCBZ, ndokubva vaenda akabva watenga majority shareholding CBZ kwacho yayavo. Zvonzi no fiyo haichaendi nekupuma, unzi no ngaendi nekutrek, trek yacho ndeyake. Koita imwe zvakare ine monopoly yekugadzira maroads inonzi Fossil Contracting ndeyake. Achifuranda mumwe munhu anonzi Obey
Matani Zobean, Chimuga. and Cylinder Tower. What we have in a company known as Sotic. Yari kufranda warungu. Pakuluta platinum. Ngabu darambi. What we have in a company known as Landela. Irikita jima pharmaceuticals. Ne cooking oil. Mishomba ichisha iko. Iye ndiye akabata mkoto. Wouya iye pane zvangazi kutaura namatutu kuma dealings forex. Anoshandisa mukadzi anonzi Danya eCongolese. Ndiye waanofranda. Ngabude azvirambi. Kuti nomunondirevera nema tochimubudisira V11. Why we are saying this is not because we hate an individual. But imagine I munu ano controller pipeline inopinza mafuta munyika. Apo munyika macha amuna mafuta. Apa akabata. Well, imwe issue yanotaka kuti nditaure pano ndiye kuti yes kuda ndiye anenge achita izvi. But mari ari kuipiwa ka from somewhere. Kuna na RBZ. Why do they continue to give tenders to one person? Kwa RBZ ndio kubuda ne mali. This is the central bank. Ino controller ne kumonitor ma banks ese. Ati kuoni kumanya kunosunga vana vari mstreet. Tisingasungi kuri kubuda mari. Yakafana issue yataurwa naamatutu yecommand agriculture. If you look at the money that they were given and the results avakabudisa paground, hazvienderani. I don't think kuti patanga nguva yese nema issues corruption as much as effort has been made. Pati pawa nemaconviction anopfuura 3 kana aripo ndiudzei pamwe hatosvikiko because dzimwe dzetori dzimwe nyaya dzine corruption. What are they doing instead of convicting vanhu vari kubira nyika vanhu vakatarisa? Are they part of it? Is there someone else who is telling them not to prosecute? Perhaps we would want to know. Because at the end of it, zvakafana nemunhu arepwa obva asangana nemunhu wavakamurepa after 2 weeks in the same locality, in the same community. How would you feel? It's just not fair, and if they don't want to work anymore, they must just resign and leave their jobs. Equally, in as much as we appreciate the effort that is being done in Ezaki, ndofunga vazoenda kuholiday futi. Because my first days where I was running on the veranda, also corrupt. What happened to them? Because all of a sudden, they are so technical, they now understand the law more than anyone else, simply because they are trying to protect certain individuals. Issue chashikaneko kungovazivisawo kuti ndo zvatinazvo izvi kuti tionewo vatotaura vachisungwa kana vachiti havana mhosva wewe unosunga isi nekuteta accusa vasina mhosva. But for them to do that, those that were alleged kuti vane mhosva vanofanira kutanga vazviprova kuti havana. I bet the last drop of my blood kana munhu anenge kuda tagwira yakashaya mhosva ngavaite zvavanodani. So ndikazi ndoguririrwa zvimwe 1 kusvika zvapera, let it be. Nekuda kwekuti tataura kudai, maybe ndingati kutaurisa some way, but kutaurisa kuri constructive and kunobatsira. Imi ndima makateerera imi. And perhaps there are people who believe in what we are saying. And if you see value in what we have been saying here, if anything so happens, don't keep quiet about this issue, because there will be no more Zimbabwe in the future. We expect people to hate, but we don't expect the voice of reason to be silenced. It is very critical that you understand that.
Some of us are not comfortable with positions wherever I can think you are, because I don't want to be part of a mess. We have decided to create a platform yatinogara pasi totenderana tose sevana veZimbabwe vanenge vavolunteer. You are in the anti-corruption task force citizens. We don't report anyway. We become a watchdog. If you deal with Tsenengamende Matutu, you can't deal with millions who will be part of that movement. Because isusu tichienda vamwanusara vachidini vachisimudza. So we are taking this fight to its rightful owners, the citizens of Zimbabwe. So we are going to constitute in the next 2 days that platform, Yema citizens, and we need to be having isusu vasingazive mtemo, vanoziva mtemo, and everyone who is willing to be part of the movement to fight corruption. And the next thing that we are going to propose to do is to say, let's organize an anti-corruption conference where we call the NPA, VekuZaki, VekuMapurisa, VekuJustice, VeMinistry, VeJustice, VekuJudiciary, VeJustice, nei, kuti vakomana uyai apa. Zimbabweans deserve to know what really is the problem, who is the problem, and where is the problem.